Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Saka ngakabata mumwe ndiani ba? Ndimi. Zvanenge angakabata imi aitoonge ndimi makabata. Isusu tinobva kwazvimba. Ndokwakabva nhasi. Wanhasi tabva kuwadzana. Ndokwatakasvikira. Koi. Kuwadzana. Oho. Pangire matare. Ndaiona kutaura sekuru ihongu pane zvamunoziva kwete pane zvamusingaziviwo asi nguva nemukana muchakuzotsanangura nekubvunza asi zvese zvataurwa nasekuru vanokupedzerai uyezve tinopindura nekukasika hongu yedu iri kutoitwa nemurume kwete nesoro Ukama hwenyu hwakamira sei? Vana wenyu. Ah, zvakanaka asi ndiri kukasha mazika panapa. Makambosika here nzvimbo dzematare? Vanhu makambopindawo here nzvimbo dzematare kana kumapostori ese matare? Mapostori ndakaenda. Hongu. Makaenda? Mukufamba kwenyu kune akakutaurirai here kuti mwana wenyu mukati medzinza rekwake mune ushingiro? Makazvinzwawo here kuti mwana wenyu ada kupfuudzwa kupinda mukati mevhu nguva yake isati yakwana? Mwana wenyu akatumirwa zvinhu zvizhinji zvakauya kuzomuparadza uyezve zvaakaberekeswa paari ipapa. Akaberekeswa mhepo dzevazhinji zvivanda nezvivanda zvinoda kumusenga. Apa handizivi kuti mamuri pai kana kuti maibatsirwa chirudzii kana kuti nguva maienda kunobatsirwa dzanga dziri nguvai nekuti pamwe dai makaendawo masikati machena zuva rakacheka nyika pamwe ingadai vakakurumidza kubatsira mwana wenyu. Taitoendawo masikati. Uyu mwana ada kudyiwa. Ada kutsengiwa moziva kunzi kutsengwa. Akaberekeswa zvikwambo kare kare nezvivanda zvinoda kumupedza kubva mukati medzinza rake. Baba wake vari Variko kumusha. Vasarei. Takauya tese musi watauya asi kuti vachidzoka nezuro mari manje ndo yatinetsa kuti vasvike. Ah, mwana akaberekeswa zvisina kujeka. Ende haana kutanga nhasi kurwara ka. Kurwara kubva muchimubereka kurwara kumuka kurwara kumuka. Kusvika dambudziko ranhasi ringori paari kudai. Uye zvaane nguva dzekurota achirwisana nevanhu usiku chero nemasikati. Chero dzimweni dzenguva akarara kudai anorora achishandiswa nezvinhu zvaasingazivi. Hanti ane muromo? Hongu gogo. Ndisekuru. Hongu sekuru. Uri murwere ka mwanangu iwe? Chokwadi sekuru. Murwere chaiye chaiye wekuti wakasingidzwa mhepo dzisina kujeka. Hongu. Asi mhepo idzi dzine ukama hwababa vako. Hongu. Zvinomboturuka here zvinhu zvinosvika pamwana wenyama? Hongu. Zvitotaura Hongu. kuti zvinobvepi? Ah, totovaziva vanhu vacho vanenge vachitotaura. Vachitotaura zvavo. Vanototaura sekuru vanototaura kuti ndini sekuru nhingi. Tete vacho vanosvikawo vachitaura asi iye zvino izvi havachasviki kunyanya Oh, sekuru. tichiri pakati pekutaura zvedu ngauye ambotora fembera achisvuta munhu make. Ane makore mangani? Ane 21. Anonzi ani zve? Nolini. Nolini ani? Nolini Gochera. Ko imi amai vacho munonzi ani? Nonzi Janet. Janet ani? Kachena. Kachena. Eh. Une makore mangani? Ndine 45. Village renyu kumusha kwamunobva rinonzi chii? Muguku. Chizvimba. Eh. Toda. Anorangarira here muzukuru zvaanoona usiku akarara? Unoonei usiku wakarara? Pamwe ndinotoona sekuru ava vachiuya kuri kuhope vane zvavanenge vakabata dzimwe nguva vanenge vada kunditema pamwe ndinonzvenga pamwe ndokwanisa kutovarwisa kuhope ikoko ndoita kutovakurira kuri kuhope. Vari sekuru vapi vanonzi ava? Sekuru hanzvadzi yagogo. Ha? Sekuru hanzvadzi yagogo. Vakabereka ani? Ambuya vake nasekuru ava ana mai vavo mukoma nemunin'ina. Saka ndisekuru hanzvadzi yaambuya ana amai vavo ndomukoma nemunin'ina. Ngazvituruka hazvo zvinhu zvacho izvo zvimbozviona kuti zvinonzi vanaani veiva. Zvitavo che. Nhai mwedu. Nyika ino yaitwa seiko zvainenge ichangoiri kana yatsva imi. Vachatipisawo nesu tisina mhosva isu. Ngazviuye. Mbuya, mati mwana ndewenyu? Hongu. Handi makaroorwa mukati memusha umu? Munoziva kuti ndiri jambwa chaiyo? Jambwa munoriziva? Maambonzwa here vanhu vachikuudza kuti ndiri muroyi? Handisati. Musati mambowanzwa vachitaura? Vaingotaura zvekuti kana mukanzi muri muroyi munoramba here ndikati ndinoramba nekuti handina zvandinoziva. Inini ndandiripo here kwavaitaura? Ndandiri kuti hamusati mambozvinzwa here kuti munonzi muri muroyi? Kuti vanhu havazopinde pamwana wenyu vakatanga vapinda nepamuri. Munoziva? Vakatanga vafamba nemi vakapedza nemi kare vakaona kuti simba rekukurira kuti muchengete mwana muvhumbamira hamuna. Chero dzimweni dzenguva munotonzwa kumusana kwenyu nge muri kufambwa uko. Nge muri kunanairwa musana uko uri kuvava pakati pemusana. Zvekuti dzimweni dzenguva chero nehama Vane kunongedzei kwavanoita asi hamusi muroyi. Muroyi hamusi. Imi ndimi munoshandiswa munoziva kunzi kushandiswa. Midzimu yenyu dai yange iriko yanga kunzwira isisi. Nekuti dai ndandisingagone kupatsanura zvinhu pano nhasi dai ndiri kutokupumai uroyi pano nhasi. Asi badzi munoshandiswa muchitungamidzwa mberi zvekuti vanhu vakaenda kana kwavanofamba vanogona kunongedzera imi kuti mune chekuita pamusoro pemwana wenyu. Ivo variko vakawanda vari kuseri uko vari kuita basa iro. Makamborinzwa here kwamunofamba? Ndakambozvinzwa. Zviri kuitika pamwana wenyu ndezvedzinza rekwake ende chijana chinodyiwa mukati memusha imomo. Mune vana vazhinji vafanizira iroro. Mune vana iko zvino vari kurwara asi ega ari kurwara mukati medzinza iroro. Vamwe vari kungopumuka nevamwe havana kana dzimba nevamwe havana kana kuroorwa. Vamwe mapofu haazive kwaari kuenda nekwaari kubva. Upenyu hwakasungwa, upenyu hwakaoma. Seuyo zvake mudzimai waikama asi hazviri kuti asina mombe haadyi mukaka Zvitaurira zvanga ndakatomirira iwozvo. Vaya vanombouya vaya muri kumba vaya vaya ndovatakamirira pano kuti vauye timbonzwa kuti vari kutii kana vachitidheerera votidheerera tichiona kana vachitaura nyaya dzavo nekuti munhu hautauri nyaya dzako rumba kwako wauya pano manje hauchada kutaura kuti ndini wauda kunyepera unyara hazvigoni izvi. Ndachitombotyira yakona. Tidi vanhu vanongochema izvo. Dambudziko shumba yangu inenge yemutandangozi. Zora kumusana kwako futi. Isa kumusana kwako. Ah, nemusoro. Angatozivi here zvekuita iko? Kana kugara atozivi. Swedera. Matani makumi mangani? Kevatoni. Uyai mutaure mega. Haikona kutaura muri uko mozoti pano pano madzokera monyangwira mwana. Ipapa hamupagari mwana haana kukumbira kuti amugare ipapa. Izera diki siyai mwana haisi mhosva. Munogara pamwana mudiki akadai zvadii? Makashaikwa hama dzenyu kunogara. Endai munogara ikoko. Apa hapagarwi apa. Muchatsva hanyi ikoko mugozvireka. Nhasi ndo pamunofanira kuenda zuva ranhasi. Musadzoke kuzouya kuzogara pamwana asina zera nemi. Hakuna here zvimbuya kwamunogara? Endai munogara ikoko. Ndokunogara. Moda kuramba makagara pamwana asina zera muchiondesa mwana kudai so hamuna vana venyu here? Hakuna vana nhai vana vana vawe. Ko vanoda kugara apa pane? Zvino anopondesa mwana kudai so kupedzerwa kudai so kunge achaenda nemhepo kudai so kuti zvidii? Moda kudya nyama? Kwenyu kumba hakuna nyama? Dai movhima musango ndo munowanikwa nyama. Munhu kana uchitoda nyama unopinda musango nehuta nemuseve unovhimiramo. Taurai tinzwe ka apa hatidi vanhu vanoramba vakanyarara. Ini handisini ndakakudaidzai pano. Aiwa tarisana inini zvasiri ini handisi kutarisa ipi zvino muri kudzokorwa maita maziso mucharohwa. Tarisai ka kuno. Asi zvinonyadzisa mambouya sei kana zvinyadzisa? Imi. Kana iwo maziso acho akomana. Makambereka akadai maziso. Wanga wati nhai shamwari titaurirane kanyaya yacho kana ida kuripwa toti munhu uripwe. Chinyi chakatadzika ndichi. Tiwirirane kana uyu ari akatadza akautaura kakuti ndiye akatadza. Toita kuti auye akuripe. Ndotaura naye ndiri kumbomwa. Hanzi ndoda kufarisa. Ndokupi kwauriko? Taura kahoyo. Dai. Ndauya kuzoti mwana wangu abatsirwe ka. Kubatsirwa chicha. Asi kutambudza mwana wangu taurai ndimani muri kubvunzwa nevakuru vabiyenyu. Taurai ndimani. Tiwirirane izvi. Panapa toda kusahwira newe. Izvi. Makuramba kuti asahwira newe? Inga ndakanaka wani. Handina kuipa. Nongoda kusahwira badzi kuti tiwirirane izvi. Wakaipa nekutoda kuporesa. Ah. Ini handisi kumuporesa ini. Ndati tinoda kungoti tiwirirane tinzwe mhosva yacho. Kana uda kuripwa woripwa ndozomuporesa. Kana toda kumboripwa. Wakatadzirwa here? Ko uyo uri kutarisa adii? Ndiye akangwarisa iye. Aita sei? Ndiye anoda kufamba nemwana wake iye. Uri ani iwe uri kutaura? Ndonzi Nosbet. Ani? Ndonzi Nosbet. Uchigarepi? Kwazvino. Ndasingakuziye ka usavira umutaura ndakawa uri kubva ne usavira wakutambirawo zvakanaka kuti uri kubva papi. Saka mhosva ndeyei yakugarira ipapa? Takangomuchiva ropa rake. Rinodii? Rinonaka here rinodii? Unovavira here kana rinotapira? Ndaida kumujoinisa mabasa akaramba. Mabasa ei? Randinoita. Rei? Zveusiku. Zveusiku zvacho hazvitaurwe here? Zvinotaurwa ukati savira vazive tione kuwirirana. Hatiwirirani kana kuti wauite izvozvo. Ah, kana zvizvo zvandoita. Ndo zvandinoita ini ndinotomuka usiku ndichiitawo zvangu zvandinenge ndichiitawo ndichifamba. Pamwe totosangana munzira usingazivi. Ko indoita zvei kana muchiti handiiti izvi ndoita zvei? Zvokushuta hangu bota badzi nekumwa doro badzi ndozvandoziva. Ko zvimwe zviya hatina chimwe chandoziva. Ini handiiti izvozvo. Moenda kuchechi? Handiendi. Moitei? Ndoita basa rangu iro. Reiko? Rekushandisa vanhu. Shandisa chii? Mabasa akasiyana. Achimbotitaurirawo kana maviri uyezve muchizovani. Mwana nyama. Uyu kamwana kange ndada kuti wakaita nyama. Nyama. Eh. Kanodyika kaonda kudai. Hati kuona ndikutotazwa naye kakadaro kakangwarisa. Saka kuondawo kumai ndiwo vari kutadzisa. Ndiwo vari kufambirei naye. Waingoda kuti akore wobva wazodya nyama yacho yapo. Haichawanika. Haichadii? Haichatodyike. Nei? Haichadyikise, yani makarindira nyama, haichadyikise nyama iyo. Nguva yapera. Munhu achingofamba achingobatsirwa. Zvinhu zvacho zvese apedza kuurayisa. Nemapostori sei kwaasvika. Savira swendera kumashure uko zvishoma tinyatsotaurirana. Mashure? Apa. Mutanga maona kuti kwamunoda kuenda ndekupi pamashure ipapa tichinyatsotaurana zvakanaka. NaSavira wangu nhasi ndaona Savira. Padyo. Saka anoroorwa here uyu? Anoroorwa. Imi muchida mutya. Anozoroorwa sei imi muchida kutya? Tinenge tisina kakuita. Tinoda kumubatsira. Kaniko hatisi kumubatsira Savira. Ndati ina handiiti izvozvo nditorowo muroyi. Paatouya pano nda kutomutyawo. Tibatsirane. Iwe unozvifambisa sei kuti uzouraya munhu? Toda kuti ndikubatsire kati ndikuedzere simba pamusoro perimwe. Hazviiti. Hazviiti sei? Hakuna simba raunowedzera. Unodii? Hakuna simba raunowedzera. Ndoita sei? Iwe unotoporesa. Ndiri kuzviziva ipapo. Uchatobatsira munhu uyu. Ndichatouya nezvimwe zvinhu pano zvauchaurayira pano iwe. Wambouraya vangani? Chii? Vanhu vacho. Ah, vakawanda. Vachingofa chete. Eh. Vakashaya kakugona. Hai, vakashaya. Eh, eh. Mati zvaye munogara ipi kwaZvimba? Eh. Ndokwamuri? Eh. Eh. Inga motonyinda chaizvo saka munoruya muri vanganini? Tiri team. Makadii? Tiri team takawanda. Saka pauri ku saka uyu uda kumurayira chikonzero chei? Aita sei? Mwana akauya haana chaanoziva. Eh. Iwe une ukama naye. Ukama ndehwekunka kona baba. Saka haunyari. Mangwana hatatu yacho kuchengeta. Ha? Pamwe ndosaka zvakatononoka kozi ropa racho rairamba kuenderana. Saka iko zvino mwana kuonda kudai so kana ukamuuraya unodya chiya. Ndongopowo vanhu. Iwe uri wauraya. Eh, ndine jani. Ha? Ndine jani. Ndiune jani rekuuraya. Unogona chaizvo kuuraya. Handi unogona kuuraya. Pajana rako iwe unogona kuuraya vanhu. Hatina kukurambira kaiso. Ati unogona kuuraya ka pajana rako. Kuva kuvana wadii kuvaisa pajana. Hazviiti. Hazviiti asi uda kupedza vanhu. Akakutadzira. Anozochengetwa. Chengetwa nani? Nevana vacho baba. Aishanda. Iyeye mwana wake ndiye aida kunge aida kutomuzomuchengeta. Saka makakurumidza kuzviona kuti mwana uyu achange achizomuchengeta aakushanda. Saka mukati nyama ndiyo yakanaka. Ndizvo. Musandidzvokorera. Dairai kune vakuru biyenyu musanditarisa. Ndakatozviona kuti inotodherera munyika uyu nekuti haana chaanoita. Ndikambokushandirai manje manje apa mugona kutiza. Munoona kutaura mugona kuoneka. Izvezvi so. Ngatiwiriranei panapa kuti muda kubva here pamwana ati hamusi kuda. Kana titi zvekubvisai chaizvo chaizvo zvatinoziva izvo. Ha? Ndoda kubva. Ha? Muda kubva? Tangai makumbira akauya wamuri kushandisira mwana wake ruregerero mungangobva here? Pano kungobva kungouya semuntu kungobva kungobva. Muri kubva mumba menyu mekuti hanzi kuda kungobva kuta kuita sei? Tangai makumbira akauya wamuri kushandisira mwana wenyu ruregerero. Kumaziso ayo makamuita sei? Inyoka yemunanzva. Yako? Eh. Eh, eh, eh. Saka unotonanzvisa nenyoka nenyoka. Eh. Nyoka yacho yadi unanzva iwewe. Kana unanzva vana vako. Saka chaunga uchanyatsomuuraya nacho chinonzi chii? Ndachingotuma kamunhu kachomudzipa kawa. Saka kumuondesa zvinobatsireiko? Saka ugone kuuraya iwe. Uri kuondesa nyama yoda kuzodya. Handi unongobata kamwe chete wouraya here kana uchigona kuuraya? Zvino ukatanga wapedza nyama yacho uchazodya chii manje? Ndakutokunzwira tsitsi. Unodya chii ipapo? Ndokararama. Iwe uri wauraya wopa vamwe. Eh. Kana kanhu kadiki diki haukadiba. Uyu waunodzvokora ndiye aita sei? Handi iwe uri kudzvokora mukadzi uyu akazviberekerera mwana wake unge usina wako. Uri ngomwa here? Hauna wako vana? Ndina. Saka chii? Kudzimba dzevamwe unotsvage iwe. Vane vana vakabudirira vari kuSouth Africa. Zvino nyoka yako ndo ichakuruma iyo. Chenjeri. Tanga wafa iwe. Mwana hauchatomuurayika uri kuzviziva here? Eh. Kuzako. Eh. Ndatozviziva pandatoona vachitora munhu ndatozviziva. Ah. Saka vadii kana une simba wavarambidza? Watovasiya hako vachitofamba kubva uku kusvika uku. Imi maimbofamba naye here? Taifamba sekuru. Kufamba chaiyo. Mapostori. Mapostori. Aya ndatambudzika. Zvinhu zvirapa zvine mapostori. Siyai ndipedze nazvo kamwe chete moziva muchitenda manzwa. Hazvidi mapostori zvinhu zvirapa izvi. Nhasi ndo rinoita zuva rekupedzisira kurwadza. Ndinogara nzenze kwazvimba. Ndinoda kumudya. Nhasi ndo zuva rekupedzisira mumunzwa aitaura zvinhu izvi. Vacharairana mberi ikoko vagoudzana udzana kuti kwazvimba nekwazvimba vazvimbire ikoko kuno kwakuzvimbirwa imumhukuda ukada kuti wauya uchiti hanzi unobva kwazvimba ndosviko kuzvimbirisa ndini adya nyemba nenyimo zvakasangana nemabahwe angatiita mushonga ah, nditswanhire ukaonini Uye neuye kune mati isawira. Mati nyama yenyu yanga iri yarini. Rini. Izvozvi. Nyama. Nyama. Da nyama. Eh. Inonaka. Ndongoziva hangu kuti inonaka iyi nokuti nhasi andamboidya asi avira hauna kumbotiunzira kana kanhindi kamwe chete kekuti ndimbotsenga ndimbonwa kuti ah, udye iwe ndodya ndodya kana ndotangira uka ipapo ndotangira ipapo eh, simudza sipanda iwe ndotangira ipapo ndimbokumbotidzidzisa ukandimbodya undifirifta Ndio. Asanganisa. Ndombotangira ka ipapo ndombodyawo zviviri zvitakurumidza zvimba. Ndombondiraidzawo kana munhu wodini wodini nekuti ndikasaraira kandozoudzwa nani. Kuti nyama yevanhu inonaka. Saka iwe handiti wakaita zvekusvibisa vamwe. Saka inongatadza kundidzidzisawo here ndimbonzwawo. Saka kuti nhasi chaiyo chaiyo kana nyama uyoyo utoine awa irasa iyo iwe ibopa nekumuswe dai unge utori mumwe munhu usina kuvadzidzisa kuti fambai muye kuno zvino zvinoratidza kukurirwa wona vanhu vaya vauye kuno ndakuda iwewo manje Iwewe ndiwe wandanangana naye manje ndiwe wandee ndakuda nekuti zvinoitika paya paya paku pakuyedzera masimba patienda kuona nokudyo. Handikuriri. Hapana ambokukurira. Tongotaura hedu toda kuona anokurirwa chete kuti zvinhu zvacho zvinodi. Aiwa apa apa tichiri kutaura nyaya ka hatidi munhu wekuti anzi kuda kutanga kunyepera kuti mandikurira chawaitwa hapana kufa hausati kurwara hausati nyoka yako haisati yakuruma mwana wako haasati afa apa ungoda kuuraya umwe idya wako mm. mwana wako ndiwo uchadya ndiri kutaura mm. Pamazuva wanga wakatara kuti ini ndichauraya wanhingi wakundwa uri kudya ende ndichacherera inini mwana wako mugomba ndikugouya zokubata maoko. Ehe, kana mukanitarisa. Imi taurai zvine simba haikuna kunyengera kuti Kana madhokotera basa rei. mukanitarisa, inga makauya marimwe zuro muchitaura kuti mhiko makatopika. Vaiti mhiko vakatoita kudhara hanzi ndichatopachema chete navo sekura. Sekuru Nozibet hanzvadzi yaamwene vangu ndinokuitirai zvese asi honai pamandisvitsa nhasi. Nhasi iye last wamunoda Asi uyu maida kuroya naye here? Maida kundijoin. Mhosva yacho ndei? Ukama neni, ndine ukama nemi ini. Ndine rudzi nemi. Iye last kare koga zai regondo haana mukoma haana munin'ina ndiye womadariro. Sekuru hamunyare imi. Munhu aikuendesai kuchipatara chirimo chese ichi muchiziva kuti muda kudya mwana wake mune shuwa? Kake chingani manje tichitaura tese. Sekuru nozibeti fai kutofa chaiko. Hamufanire kurarama panyika. Mashungurudza mwana wangu nguva yakareba. Imi makushungu munozviti zvimba varidzi venyika. Kukuwadza mwana wangu kudaro. Kana munyika mese ngazvizare mhesano kudya mwana wangu. Ngazvibude paradio paTV amhesano. Mune chokwadi? Hamunyari makaita sei imi? Kuzofuta ka. Eh. Eh. Ko munhu muhombe. Inogara paiko nyoka yanyu yacho? Eh? Mara mwezi uno mwana mamuchida kumurumisa nenyoka, mwana kumonerwa nenyoka kusvika muchiuno. Maida kuite? Musadaro imi, musadaro. Mwana upi? Iye. Kumonerwa chi? Nenyoka tina kuiwana iye ndiye kana kuzoti mhanye ti timhanye kuenda kunotsvaga vana sekuru ava. Akangopepuka kati mama atonyarara kuti ziya ruma mazino ndobva asvika ndikati waita sei zvikanzi pauya nyoka. Mama handisi kurota asi ndaiona yandimonerera kudai kusvika muhombe musi wechitatu kuma 10 kana vaida kutopedzisa ipapa handisi ndo patakangouya nyoka ndeyenyu here imi vanhu imi ndeyenyu Yangu. Saka maida kudii? Kupedzisa. Kuuraya. Saka makatadza nei? Yana akaisunungura. Ndairaika ndikukuvhunza chero mukatadza nezore red. Ndati akaisunungura ndiani maida kupedza makatadza nei? Midzimu yake. Kwana shamwari venyu vamuri kutuma. Muri kutumirai ana shamwari. Munetenge musingawirirani nana shamwari venyu muchiwirirana usiku nana gokoni. Kuda kudya mwana wangu na Unokura gokoni. mbijana kumboti pamakumbuso. Eh, hanzi vane zita rava. Monzi ani kwe? No space. Oh, Mwana kurara achichema kuisa nemakumbo. nemusana mwana. Chienda kuseri ikoko. Akotama zve nhai veshumba iwe. Gama. Mati munonzi vani, yanzi vani? Nosbet. Ndozita ravo. Eh, vanonzi nosbet kana mesana. Igushungo ndo vaizvititiso varidzi Varidzi venyika. Chii vakaita varidzi venyika vangauraya vanayo? Ah, vaiuraya vasina zvavanoitwa. Vaiuraya. Zvino vazonanirawo nekwedu. Muchishingirira kuchigara, handiti mati mudani zvangu pana. Kutoita jana ende futi munhu wacho apa kana tsuro yembuku inowanda nepeji haina chaiinacho mondidyirawo mwana. Kwai anozobeti chigarisika zvakanaka Garai kanditi. kamukuru. Ukaona munhu ane nyoka, munhu mubi. Ukaona munhu anouraya vanhu, munhu mukuru. Munhu mukuru. Zvino vakuita sei? Aiwa zvegarai pasi, garai musanamire vamwe zvenyu. Makuenda kupi zvadii? Makuenda kupi? Chitaurai zvetinzwe kuti muchataura muchiti aiwa hakana. Hamuite bye bye, hamuende. Taurai Kasika naye. kuipa kumwana. Siya chiri kuipa. Kudai mwana izvi vakomana vakomana kupedza mwana kudai. Zvakaoma mwana atambura sekuru. Kutanga dumbu ranga rakazvimba iri ndokwazvakatangira. Ndatomboriona pandabaya netsvimbo ndaitomboti mudumbu umu he. Ndo ranga rakazvimba kungoserera kwerubanza ane shuga. Izvo zvaanozvibaya mwana muchirika akadai shuga. Kutovhaira kuti takamuisa shuga tisu. Chitaurai katinzwe kuti muchadii. Tauraika. Handima muchitaura ipapa ngo vachitaura wani. Chitauraika ngavaramba vachitaura. Handiti vanga vachitaura here mai vanja. Ngavachitaurika kuti zvinodii. Vachangonyarara zvino. Aya. Chitaurai kana aiwa nenge munzwa ani inozvi. Mazita acho anotinetsa kuda. Nosbet. Mbovabvunzai kavanenge kuti vaenda kupi zvino. Nhai vamhesano. Makatadzirweiko nemwana uyu? Chitaurai kavamhesano tinzwa kuti Tauraika. zvinodii. Munogosiyiwa sei? Ko Eva ari kupi? Machiwana ka. Nhasi machiwana. Eva ari kupi? Makundinakura ruoko. Mugonakura sei ruoko imaibheja kuti unotopachema chete. Ani maibheja ndini narizwa. Hapana anochema ndiani. Pataurai tinzwe vanenge imi. Vamhesano tinzwe kuti muchatii ipapo. Pesana. Takutopesana izvezvi. Hausi mushonga wenyu ko? Wakuitwa kutariswa manje kuti chimbori chii chaizvo chaizvo. Ah, mai wangu shava ini. Mwana wakamupedza. Dambudzo riri pakati pemusana kudaro. Mwana muiri muhombe but vakamuparadzira mwana zvinorwadza. Amesano muripo hereko? Amesano muripo? Amesano. Apa tazopesana manje apa. Muchainhonga mishonga yayo kusvika mapfidza muri ipapo muchitenderera ipapo. Matane makore mangani? Ane 21. 21 chete. Amesa. Yega chipangana. Amesa na kuramba kupangana nini? Inga ndavati ndisahwira wakanaka wani. Havane nharo havasi kuda. Ah, sisi ndaro. Amesa no vakunzwa zvavo vega amesa va. Ah, ngavabve pamwana. Ah, ngavabve pamwana aiwa iwa. Saka muchabva here? Muchabva here? Vada kupamwa. Amesa tipamere. Sizvo. Vana nasavira vavo vaiuyawo futi pa vemuraini. Akambobereka here mwana wenyu? Ane mwana ane gore ane 2 years 7 months. Ndaona dombo. Ndaona mitsara iri padumbu iyo ndikati iyo haisiyi musikana bai. Aiwa ane mwana. Urwere hwakangotanga kubva ipapa achisununguka Mwana wacho ari. mwana. Akangorambawo kana ndomhepo idzi dzakasairirawo hamene hatisipo. Ah. Pasina kumbotaura mhepo. Ndiani angagare nemurume angagare nedambudziko rakadai? Chimbobvisai mhepo. Itaure ngataura nechokwadi. Handi mataura kuti paakabatsirwa ndopakatanga dambudziko iri. Murume ndokuti tsve. Imhepo ipi? Ii ndo dambudziko rakasiyiwa nemurume kwete mhepo dzekuti dzakaenda kune murume. Zvinhu zvaakatona nemaziso kuti izvi handizvikwanisi. Isu asati ambozviziva because akangotanga ngoperezeka. Ngotanga ngoti dumbu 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 uye akangoti ah inini haa handichadi mukadzi aine 2 months mwana dzekuberekwa. Shinda henyu kana maoneka ha. Muchada nezvepano. Muchazvida here zvepano? Mai Ryan. Wena. Gara zvakanaka. Ah, vaenda. Mamesa anovaenda. Ah, pano takaona vakawanda vakauya. Takaona vachienda isu. Uye ada kunyatsoshandwa mwana. Aiwa. Ada kunyatsoshandwa kushandwa cheko cheko. Hazvina kuita zvakanaka. Uyezve hazvinakidzi. Nyangwe ari wako mwana hazvina chimiro chakanaka. Vhura maziso ako tione muzukuru. Wamboona maziso ake? Nyatsovhura kudai wakatarisa naRobert. Vaona. Hanzi ainanzwa nenyoka. Akachena. Haachatooneka maziso. Aoni. Ane tsanga. Ane tsanga ese zvavo ari maviri. Ese zvavo. Imi. Kutofamba wega aone. Haatofambi wega. Saka kupofumara kwemaziso kwakatanga rini? Tingati zvakatanga makumbo aya akatanga muna January. Tanga kwegore. Ndobva ati ndaita kunge ndatosvorwa maziso angu. One ndobva apukuta kudai. One iri ndobva rarambirira. Saka iroro rakarambirira ndo rakatanga kusaona ndobva tanga kuona neone. Saka last month paakambouyawo kuno nehanzvadzi dzake kuno ini ndichizotevera papera svondo ndakaona asisatooni maziso aye atofa ese. Akati kweiwe rimwe racho handichaona zvikanzi handichaona mama. Saka pandakauya kuno mwedzi wese wakapera ndiri kuno ndopataingomhanya imomo tichingomhanya. Ndaifungana ndakambereka mapostori usiku masikati ndanga ndisina zororo. Akadaro wati fizo waruma mazino akadaro wati fizo waruma mazino ndaenda pano mhepo iwe ichitoganza kutosvika ichitaura zvainoda pamapostori ipapo inotosvika ichitaura. Ndokudzokera kumba kumba hatina nguva taenda kumba takangogara wiki rimwe chete Madzokazve. Eh, tichingogara rimwe wiki rimwe chete watanga futi kudona paazomuka achiti ndamonerwa nenyoka ini ii izvi zvanetsa ndokuzongobva pamba napapa wacho masikati ma11 ndonguva yatakaenda paroad toenda kuzbc Tatapererwa tashaya pekutangira huku ndapedza kutengesa nyangwe nechibage chekutodya izvozvi kutaura kwandiri kuti mumba masara mabhaketi mairi chese chapera ndichitengesa. Saka kureva henyu kuti dambudziko munenge minaro handiti muchitsvaga kwokubatsirwa muchirimirira kuti risvike pamunozotitsvaga. Aiwa taifamba tichiti pamwe zvinhu. Ehe ndozvandiri kutaura izvi izvi maifamba handiti eh asi ndobva mazoona kuti izvi hazvichaita rega tichitsvaga ava sei musina kumbotitsvaga apa pamaimhanya mhanya apa risati rasvika pamakazoti ngatikwire tiende Patakauya ndiri kuedza kuda kukutsiurai kuti musaite kubatsirwa kwokutipima Oh, aiwa ndazvi. Handiti ka? Ehe. Zvakomba zvadai manje. Mozoti ava ndivo vatakamboona vachibatsira vamwe vanogona kutibatsira. Dai makatitsvaga richiri uko zvichida dambudziko dai risina kusvika parasvika pazara nhasi. Nekuti zvaitika muno mazviona. Zvakamboitika kwamaifamba kumapostori. Aibhabhaisa here achioneka handiti mazviona Kubva pakutanga anga achitondiramba wanaka. Handiti mazviona eh, saka musachengete dambudziko muchitiyera pachikero chekubatsirwa handiti radai manje mozoti rega timhanyewo dai makamhanya richiri uko Pamaifungidza kuti richiri diki zvimwe dai tisina kusvika parave apa. Zvazvinoita baba vangu kana tiri kumusha uko vanhu hatiudzani chokwadi nekudzimwe nguva kutya nekusaziva kuti ndinonanga papi ndo zvinhu zvaitoitika nekuti ukati nhaimi ndoenda kuredhiyo ndinotsvaga rubatsiro mwana uzonzi a ah, kuredhiyo hazviite ipapo ipapo munodzibukai mozonzi dai iwo wotaurwa maprocess akakura zvinhu eh, munovabvunza kuti imimi pamakaita dambudziko ndozvamakaita here eh, ende vamwe vacho senge kwedu kusaidi ikoko hakuna ati amboenda futi paredhiyo nedambudziko ika saka maipiwa mashoko asiriwo eh ndozvezvikusaziva kuti ndinonanga makazonzwa nani baba vake ndo vakatozoita nharo dzekuti inini ndiri kutozoenda handei kuredhiyo ndobva tatozouya tese takaswera tese tichifamba tese kusvika Mumwe macho taizotongopiwa mari yekufambisa nevanhu vangotionawo takabereka mwana tichifamba tisina kana mari kuti tikwanise kudzokera kumba kwatakazoenda kunorara ikoko kwatiri nhasi ivo kuti vatozowana 5 dollars yekuti vamuke vachidzokera kumba kumba kwakasara zvevana zvidiki wake nemumwe mwana musikana mumba nevana vaviriwo varipowo pamba ipapo saka ndokwavakachirega ndidzokere ndokana ndawana mari ndinonodzoka tozoenda tese kuti vachiwana mari yekuuyisa manje kuno kunezuro vabva vaishaya mari Mai vatinogara navo ndovatozotibatsira nemari yetransport tikwanise kuuya kuno kunasi. Tete ivava ko mwana wekune mumwe imba ukama hwacho ndihwo kwana amai asi hausi mumba. Saka kuti ndiwane rubatsiro rwakakwana haa ndatambudzika. Ndatambudzika. Vakuru vanoti chisingaperi chinoshura. Asi zvataurwa naRobert mazvinzwa? Ndazviteerera. Vazukuru musamirira dambudziko kukura kwaro. Mhaka nguva yamuri kumirira dambudziko kukura kwaro zvichakupai nguva yakati kurei yekupona kwenyu. Mukaona dambudziko richingoitika nguva iyoyo ibvai mamhanya. Ndizvozvo. Iyezvi maakutaura kuti mwana ane chirwere chetsvigiri ndizvo? Izvezvi masesa haachaoni ndizvo? Pamusoro pezvo mwiri uri kungoperezeka. Hazvirevi kuti vane chirwere chetsvigiri vanoperezeka mwiri kudai. Motoona vamwe vanenge vakasimba zvamakaita izvi. Asi tarisai zvaita mwana. Nyama dzake dzinoratidza kuti munhu anga aine mwiri wakatambanuka. Asi iko zvino hapasisina. Uyezve makatoona kuti nemukwasha akabva akusiirai mwana wenyu. Nechikonzero chekuti murume anenge atoona kuti iri idambudziko iri randakatora raakupinda mumusha mangu iri mm. handizorigoni mm. rega ndidzosere mwana uyo kuvabereki wani vafambire dambudziko remumusha mani anochengeta here mukwasha uyu mwana wake atochengete zvachose zvaakangopedzisira kutenga preparation iyoyo two months kusvika nhasi akatoenda Akaenda. Baba vake mukoma wababa wacho ndo vanopota vachiuya asi kungouya kungoonawo sevanhu vatakavaka navo padhuze. Dai enzaniswa ko. Ko sekuru. Ukatarisa pasi apo uri kuonei kana uko wakatarisa uko? Pandakatarisa ndikuona chiedza. Chiedza basi. Eh, chese. Uko kune rimwe divi. Neapa ndiri kuona pane chiedza. Pana pane jira randiri kuonera. Nechii? Neiri reblack iri. Ini uri kundiona? Aiwa. Ah. Ugotadza kuona ini sei? Handisi. Hakuna mwenje? Hakuna. Ko kumusoro kune kwatarisa ko. Kurudyi Divi rako rekurudyi. Apa. Next. Apa. Kuzasi kune chinenge chitema. Kumusoro. Kune chinhu chakati tsvukei vachioneka kure kure. Saka mwana wako unotomuziva here baba? Eh. Unomuziva sei? Pane vamwe vese ndiye akapfupika. Kana azoreba. Ah, ndiye ndichimuona sekuru. Unoona nemaziso. Akasvika padhuze totomubata ndotomuziva plus nevoice nezwi rake. Unotomuona kuti mwana wako. Eh. Uyu ane mukana wekurapika maziso. Vasiyana nemunhu wekuti haachatoone haachatoone zvachose. Uye ane mukana wekurapika maziso handizivi hangu kuti nguva yese pamakagare regai soko vambopopota. Mm. Atori mukana wekurapika maziso nekuti zvinhu zvese zvaari kutaura apa zvinotombooneka. Mm. Ane mukana mukuru wekutorapika maziso iwayo. Nyaya mainzwa mwana anobatsirwa hapana paka chakaipa. Ndosaka ndatanga kutsanangurira kuti munhu ari kuroyiwa nehama dzakati dzakati ndikazoburitsa mhepo mukainzwa chasara kurapwa iko zvino yanguva yenyu yekutaura zvamunoda. Ah, chekutaura sekuru handina asi ndikungokumbirawo kubatsirwa mwana. kuti aite zvakanaka nekusudurudza mhepo izvozvi tikabva kuno so ndandingotya kumba kwatinogara uko kuti mhepo iyi pamba pevanhu ava tisati tajairana ukama hwedu huri kure asi taingofambira unozvipapo nepabati ndazosvika nenzira yedambudziko zvino zvikazodaro mumba mevanhu ndinozvikwanisa asi ndinotenda kuti vadzimu vakaedza kudzivirira zvina kumboitika aingorwadziwa chete nemakumbo iwaya achingomorwadza kusvika nhasi uno Saka anotomwa mhunzi dzei? Anotobaiwa mainjection chaiwo. Wanobaiwa nariti? Eh. Ini ndichimurapa handaukurambidzai kuti musaenderere mberi nekubaya nariti dzenyu. Oh. Bayai nariti kusvika maona kuti mwana wenyu asimba, kusvika maona kuti anoongororwa kunzi haasisina chirwere ichocho. Oh. Kwete kuti dzatoenda kwasekuru nhasi nhasi musati unobaiwa abaiwe. Aramba achipiwa zvinhu zvake zvaaipiwa ini ndichifambawo nekurutivi achifamba nechi nekurutivi. Eh, kusvika taona kusimba kwani kwake. Mwana wenyu anosimba hongu ndaanchikukurukurira kuti mwana wenyu akagadzirirwa guva rekuti apinde asi Chiedza chinogona kuvapo pamwana wenyu akapona akararama. Mazvinzwa? Shingai musaite moyo wechinepfu. Kufamba munofamba hazvirambidzwi. Asi handiti muri kunditaurira kuti nguva yenyu zhinji maienda kumapostori. Zvinhu zviri apa hazvidi mapostori. Pamwe maishaya kuziva kuti zvinoda chii nechii asi zvinoda mishonga yechivanhu. Sezvo muri kuona kuti munhu ari kunanzwa nenyoka zvino zvino munhu ari kubutirwa nemadhimuni zvimwe zvacho e mapostori ane zvaanoita mm. ane pamwe paasingakoni mm. ane pawa hatisi kuvashura vane pawo pavanobata mm. Kwozoita pamwe panhu pekuti panorema, panenge pakuda uri mudzi. Anotoziva chaiyo mapositori, unotowanzwa vachinzi kana vazukuru vakauya mudare unonzwa vachiti kumapositori kwandakaenda ndakanzi izvi zvakuda chi chivanhu. Anodaro mutsvene unokasika kuvhura. Zvino vamwe vanobva vangoshinga kuti haiwa ndinozvigona pakana munhu achifa. Nguva ichipera. Iye asina maringe nekufa nekuti nguva yamusikavanhu kana isati yakwana nevadzimu inenge isati anoramba achingotambudzwa saizvozvi hey. Uyezvewo kana muchifamba nemwana muchiuya kumatare tsvagai zambia momonera sezvamakaita izvi ndizvo kuitira chiremerera chematare ini ndinoshanda nevarume badzi tinozoshaya pekutarisa uyezve mumudzidzisewo chero achirwara kugara kusimuka asangogara achingoti Ndizvo. Zvine zvakanaka handi makura maa munhu mukuru iye ndimai nhingi. Mazvinzwa here muzukuru? Handi watova munhu mukuru? Eh, ukatoona munhu akatobereka mwana ah, atokura munhu iyeye. Haufani kuonerwa mwiri wako nemunhu wese wese. Kusiya hako paunge uchibuda dhimoni paya paya zvinenge zvakakodzera nekuti inguva yacho. Asi kwete kuti dhimoni risina kuuya unge uchionekwa mwiri wako nevanhu vese. Nhai muzukuru? Uri pano pamusha hapana anokudzinga uri pano pakurapwa wototenda vanenge vakufambidza kukuratidza gwara kuti famba nepaapa pada unonopona iwo havanawo zivo yekuti unopona yakanzi hawaponi ini ndini ndinotaura kuti a uyu muzukuru uyu akufa kana kuti unopona naye tarisira mazuva ako ekupona achiripo Asi chandinokurudzira ndechekuti changu chese chandine ndakupa shandisa nemazvo. Muri kuzvinzwa mbuya? Mukurudzirei kushandisa nemazvo. Uyezve kana uchishandisa mishonga yechikaranga haikwanisi kusangana neminamato. Mukatoona zvaitika ikoko ndiudzei. Manzwa? Hazvisangani nechi nekuti takafanana pakubatsirana asi pakuzoti pakugeza mvura yemunama Wobva watorazve mushonga wobva wageza. Zvinorwisana zvinhu izvozvo. Nekuti ndeichishanda nezvinhu zvine midzimu padani yekwake. Nekuti apa ndichasvika panguva yekukumbirira midzimu yekwake kuti imutarisewo imuchengete nekwandisiri. Chero iye asineni asi kwaanenge ari ikoko midzimu yekwake inofanira kumuchengeta yomuvhumbamira nemidzimu yekwaamai ndo inochengeta ndouchenga mbereko yekwababa yakatodambura mbereko matozvionera mune chimwe here chekubvunza kwete tatenda Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi.